Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Jesus ndisha mwari wedu, Mtakuriwe zitazo, Isu tinokomorerwa, Unonzwa minamato. Tashaya runyara roti norwadzwa mumoyo kuti tisabvumira zvese kuna Jesuyo kuti isu tinoyedzwa mweze tatambudzwa tisarasa rudaviro namata kuna Jesu ndiye shamwari wedi kokutakura dambudzo unonzwa kutaza kwedu vumira kuna Jesu kuti tashaya masimba taneta nemitoro muponesi mubatsiri vumira kuna Jesu vashamwari vakushorana mata kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu kuti tashaya masimba tanetane mitoro muponesi mubatsiri vumira kuna
Jesu Shamwari vakushorana mata kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu. Kwaziso kwa muri vana vaMwari, tinoda kutenda Mwari zvekare neumwe mukana wavatipa wekuti tigone kudzidza zvimwe zvezveukuru hwavo. Mukati mekudzidza kwatatichiita, zuva rekutanga takadzidza pamusoro pekuti tisanonotswa pakufamba, tikadzidza nyaya yemukadzi muShunemu watinowana kuna madzimambo echipiri chapter 4 kubva pavhesi ya8 kusvika kuna 37. Pfungwa huru yaivapo yaiva yekuti apo tiri kukokwa mukati mebasa, tiine dingindira rekuti I will go, ndinoenda kana kuti ndichaenda. Ngatisanonotswai pakufamba nezvinhu zvinongotinamatiravo zvakaita sekukundikana kwatinogona kunge tichiita isusu savanhu, kana kuti kukuhunitswa kunogona kuuya kubva kune vamwe. Zuva repiri tikadzidza pamusoro pepfungwa huru inoti zvinogoneka kuti titange kuvhangera kune veropa. Tikadzidza kubva kuna Joshua chapter 2 apo tinoona Rakabhi chifeve chepaJeriko chichichengeta vasori vakanga vatumwa naJoshua. Avachengeta une vimbo uye unopupura kuti takanzwa nezvaMwari waIsraeri. Hatisisina kana simba mukati medu, asi chaanokumbira hechi anoti ndakuitiraiwo ngoni, ndakunzurai ngoni, chindipaiwo chiratidzo chakasimba, give me a true token. Saka Rakabhi unochemera iye pamwe chete nemhuri yababa vake. Mukaverenga pana Joshua chapter 5 apo Jeriko rinoparadzwa, tinoona kuti mhuri yoga yaRakabhi ndiyo yakaponeswa. Saka zvinogona kuti tivavarire kana kurwadzirwa veropa kwatakaberekwa kana kuti kwatakaroorwa, kuti vagone kuzivavo Mwari zviri nani. Zuva retatu tikadzidza pamusoro pepfungwa yaiti tinokokwa tose kuhumwe yevhangeri, hapana unosiiwa. Mukaverenga madzimambo echipiri chapter 5 kubva pavhesi ya1 kusvika kuna 15 tinosangana naNaamani mukuru wehondo yeSiria. Naamani kunyange yakanga iri mhare pakurwa, kunyange yakanga ine njere dzehondo dzakadaro dzekuti hapana rudzi rwakanga ruchimisidzana neSiria, asi wakanga ine maperembudzi. Pane imwe yehondo dzavo vanonouya nemusikana wechidiki, obva ashandira mukadzi waNaamani, asi mumwe musi unoti kuna tenzikadzi wake, dai tenzi vanga vari kwaIsraeri, kune muprofita ikoko unogona kupedza maperembudzi. Apa tinosangana nemwana muduku muenzaniso wakadini wedzidziso dzinodzvarwa muvana apo vanenge vari vaduku. Unotakurana nazvo kunyange yakanga iri nhapwa, asi haana kumiswa neunhapwa. Unoti hongu ini ndini nhapwa, asi kwete vhangeri, kwete zivo iri mandiri yekuti kwaIsraeri kune muprofita unorapa maperembudzi. Mukadzika nayo pavhesi ya12 ndo panonzika Abhana naPafari hadzisi nzizi here dzeDhamasiko. Ndo patakati tine nzira zhinji dzekuvhangera nadzo, asi kwete dating, kwete courtship nemarriage. Iyoyo haisi imwe nzira yatinofanira kuti tive tinosevenzesa. Shoko raMwari rinotikurudzira zvikuru kuti tiwanane kana kushamwaridzana nevanhu vatine kutenda kwakafanana navo. Muzuva rechina ndo patakadzidza musoro wenyaya wekuti hatigoni kupa zvatisina, tinongogona kupa zvatiinazvo. Takadzidza kubva kuna mabasa avaApostora chapter 3 kubva pavhesi ya1 kusvika kuna 10 apo tinosangana naPetro naJohani vachienda kutemberi kunonamata. Vanosangana nemurume akanga achikamhina, wakanga achiunzwa pasuo retemberi kuti akumbire zvaangawana kubva kune vaipinda mutemberi. Asi musi uyu Petro naJohani vanoti titarire, iye unovatarira achiratidza kuti une tarisiro huru yekuti pane zvaanowana. Asi Petro unoti sirivheri nendarama hatina, asi chandinacho ndinokupa icho, nezita raJesu weNazareta chifamba. Saka vana vaMwari, kana Jesu apinda mukati meupenyu hwedu,
hatigoni, hatikotsekani, hatinzwi zvakaringana kuti tirambe takagara naye, hazvigoni. Kana vhangeri rapinda matiri sana Pauro, sana Petro, tichasimuka tigoenda kunzvimbo dziri pedo nekure kuti tive tinodzidza nevamwe shoko iroro. Nhasi patiri kupeta zvidzidzo izvi, toda kuti tidzidze pemusoro wenyaya unoti takurumidzireiko kutora befu. Hama dzangu, takurumidzireiko kuzorora. Ngatinamatei. Kuna baba vedu vanodikanwa vari kumusoro kudenga, tinokukokai kuti uyaiwo pakati pedu apo tichadzidza chidzidzo chanhasi. Musatisiya tiri toga, tipewo kunzwisisa nekuti tanamata muzita raJesu muponesi wedu. Amen. Takurumidzireiko kutora befu. Takurumidzireiko kuda kuzorora. Mukaverenga nhoroondo yekufa kwaJesu kuna Matthew chapter 27, tinosangana naJesu ari pamberi paPirato. Mushure mekunge amira pamberi paPirato, unosvika pakuroverwa pamuchinjikwa. Aroverwa pamuchinjikwa, Jesu unosvika pakufa. Jesu anovigwa nemufumi waArimatea wakanga achinzi Josefa. Regai nditaure pfungwa inoti vhangeri harisi ravarombo bedzi, kunyange nevafumi. Pano tinasangana naJosefa weArimatea achibatikana nekuti dai Jesu avigwa mune zvakanaka. Saka vapfumi tinokokwawo zvakare mukati mehumwe yevhangeri. Tava pachapter 28 yaMateo. Mateo chapter 28 tinoverenga kubva pavhesi ya1. Nokupera kwesabata koedza, nomusi wekutanga wevhiki, Maria Magadharini nomumwe Maria vakavuya kuzoona bwiro. Zvino kukavapo kudengenyeka kukuru kwenyika, nokuti mutumwa washe wakaburuka kudenga, akavuya akakungurusa ibwe, ndokugara pamusoro paro. Kuvonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni, nezvokufuka zvake zvaiva zvichena sechando. Zvino varindi vakadedera vachimutya, vakaita sovakafa. Zvino mutumwa akapindura akati kuvakadzi, musatya imi, nokuti ndinoziva kuti munotsvaka Jesu wakanga akaroverwa pamuchinjikwa. Haapo pano, nokuti wakamuka sezvaakareva. Vuyai muvone pakanga pavete Ishe. Tiri kusangana naMaria Magadharini nomumwe Maria nomusi wekutanga wevhiki vanoenda kubwiro. Pavanosvika kubwiro, Bhaibheri rinoti zvino pakavapo kudengenyeka kwenyika. Kudengenyeka kwavapo, mutumwa ndokubva adzika. Mutumwa paanodzika anosvika obva akungurusa ibwe, obva agara pamusoro paro. Vana Meri vanotla pamwe chete nevarindi vakanga varipo. Asi mutumwa unoti kune vakadzi, musatya imwi, nokuti ndinoziva kuti munotsvaka Jesu wakanga akaroverwa pamuchinjikwa. Haapo pano, nokuti wakamuka sezvaakareva. Vuyai muvone pakanga pavete Ishe. Pavhesi ya7 mutumwa unoti, kurumidzai muende mundoudza vadzidzi vake kuti wakamuka kuvakafa. Tarirai, unokutungamirirai Garirea. Vana Meri vanotumwa neshoko iri kuti endai munoudza vadzidzi vaJesu kuti Jesu wamuka, asi zvaamuka unoda kuti akuvonei, wakutungamirirai kuinda Garirea. Ndinofarira vhesi 9. Vana Meri vari kumanya neshoko rekuti Jesu wamuka. Pavhesi ya9, zvino tarira, Jesu wakasongana navo akati kwaziwai. Vakavuya vakabata tsoka dzake vakamunamata. Zvino Jesu akati kwavari, musatya, endai mundoudza hama dzangu kuti vaende Garirea vagondivonako. Sekunge zvakanga zvisina kukwana, zvekuti vana Maria vakanga vaudzwa nomutumwa kuti Jesu unoti ngatisanganei Garirea. Jesu pachake unosangana nana Maria, wobva avaudza kuti endai munoudza hama dzangu kuti ngatisanganei Garirea. Saka Jesu unotungamira wobva aenda Garirea. Aenda Garirea, vana Meri vanofambisa shoko rekuti Jesu wamuka, asi uri kuti ngatisanganei Garirea. Pavhesi ya16 yaMateo chapter 28. Zvino vadzidzi vane 11 vakaenda Garirea kugomora vakanga varayirwa naJesu. Vakati vachimuvona vakamunamata, asi vamwe vakanyunyuta. Vhesi ya18. Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Vhesi 19.
endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai, ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Dai Jehovha vangawedzera chikomborero pakuverengwa kweshoko ravo. Jesu unoti asvika Garirea, unoti kuvadzidzi, ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose. Ndogara ndakataura pfungwa yekuti munofunga kuti dai Jesu akataura statement iyi, dai Jesu akareva chirevo ichi chekuti ndakapiwa simba rose kudenga napanyika ari pamberi paPirato kana kuti akarembera pamuchinjikwa, zvaiva nechiremera here? Asi Jesu haana kutaura ipapo. Jesu unomirira, abuda mukati medumbu rerufu, arutswa neshiori, rufu rwatadza kumuchengeta mwanakomana waMwari, amuka. Ndo paanotaura shoko rokuti ndakapiwa simba, kwete kudenga koga, ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Endai naizvozvo. Regai nditaure hama vadiwa kuti Jesu ndiye army commander wehondo yaIsraeri. Panapa ari kusiya marching orders kuvadzidzi, vamwe vakanga vadzokera mumasure nekuda kwechiitiko chakanga chaitika. Vakanga vasati vanyatsonzwisisa kuti izvi zvaifanira kuitika kuzadzisa zano reruponeso. Saka Jesu unoti amuka, unoti vakomana ngatisangane neGarirea. Pavanosangana Garirea unovasimbisa kuti ini ndamuka sezvakarehwa norugwaro. Ndakapiwa simba. Zvandakapiwa simba iri, imi michiendai naizvozvo. Ndakukutumai kuti mupinde mukati menyika. Musatya, simba harisi renyu, simba nderangu. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose. Kuti tinzwisise nyaya iyi zviri nani, muchaona kuti mukati mekota yekutanga gore rino, pachidzidzo chatakaita lesson 8 chaFebruary 13 to 19, takasangana nenyaya yemusoja wekuJapani ainzi Shoichi Yokoii. Tikadzidza nyaya yake yekuti wakagara 27 years ari mudondo achifunga kuti hondo ichiri kurwiwa. Nyaya dzemasoja eJapani dzinondinakidza ini. Nhasi toda kuti tidzidze pamusoro peimwe nyaya yemumwe murume anonzi Hiro Onoda. Hiro Onoda aine makore 20 anojoina the Japanese army. Ajoina Japanese army anospecialize in guerrilla warfare. Kana zviri zvehondo dzekuhwandirana idzi ndo yakanga iri speciality yake. Saka zvaanoita December 26, 1944, Onoda nekuda kweunyanzvi hwaakanga aratidza pakudzidza kwake, unotungamirira mamwe masoja vobva vatumwa kuLubango Islands kuPhilippines. Vachitumwa kudaro, akanga ari mutungamiri wavo, akanga ari commanding officer Major Yoshimi Taniguchi, anouya obva ataura nana Hiro Onoda nevamwe vake. Anoti iye, you are absolutely forbidden to die by your own hand. It may take 3 years, it may take 5. But whatever happens, we will come back for you. Until then, as long as you live, continue fighting. But whatever happens, we will come back for you. Under no circumstances are you to give your life voluntarily. Awa, ndo akava mashoko ekupedzisira. Akapiwa vana Onoda, apo vakanga vachienda kunorwa. Vanopinda mukati mema islands ekuPhilippine. Variko kuLubango vanotanga kurwa hondo. Mupfungwa dzavo vari kuziva kuti Japani iri kutemba nesu. Isu tisu varwi tatumwa mukati mebasa. Saka mupfungwa dzavo mazwi aMajor Taniguchi anoramba achirira kuti under no circumstances are you to give your life voluntarily. Even ukasara uri one, continue fighting. Vanoramba vachirwa. 28 February 1945, ma-Allied forces anoita conquer the island yeLubango. Zvakadaro zvekuti army yeJapani inopararira. Pavanopararira vamwe vanofa, vamwe vachikuvara.
Onoda pamwe chete nevamwe vatatu vanoti Yuichi, Akatsu, Siyochi Shimada naKozuka vanotiza vari vana. Onoda unoramba achivarangaridza mashoko acommanding officer ekuti hatifaniri kuita surrender. Whatever happens, Major vachadzoka, vanotidzokera. Vanogara vari mukati medondo. October 1945 vanonunga zvima leaflets zvakanga zvichitaura kuti the war ended August 15. Asi ivo vanoti aiwa ma-allied forces vari kuda kutinyengedzera. Saka vanotonyanya kupinda mukati medondo. After 5 years, vari mukati mejango, Akatsu anoti aiwa inini zvandikunda, obva asarenda kuma-allied forces. Anonyeruka vamwe vake, obva aenda. Pavanosara vari vatatu, vanotoona sekunge vatonyanyotengeswa zvakanyanya. Saka vanotonyanya kuti varambe vachirwisa pamwe chete nekuhwanda zvakanyanya. Akatsu paanoenda vanosara. 1949 anoinda Akatsu. 1954 Shimada anourayiwa. Pobva pangosara Onoda naKozuka. Vaviri ava vanogara kwemamwe makore 10. Varimo mukati medondo. October 1972 nenyaya yekuti izwi rekuti masoja eJapan achimo mudondo rakanga richifamba, saka maPhilippines vaipota vachitumira vanhu kuti vanotsvaka masoja akanga akasara mujango. Saka October 1972 Kozuka anourayiwa mushure mekunge varwisana neFilipino patrol. Onoda anosara ari oga. Akatsu paakasarenda unosvikotaura kuti ndanga ndisiri ndoga, tanga takawanda vamwe vachimo, zvakadaro zvekuti the Japanese army inotumira masoja kuti aende kunotsvaka Onoda. Onoda unovanzvenga semunhu akanga ane unyanzvi mugorilla warfare. Hazvina kumunetsa izvozvo. Nyaya yaOnoda inotaurwa nezvayo muJapan. 1974 mumwe student ainzi Nario Suzuki anoti aiwa ini ndoda kumbotenderera ini. I want to travel the world, but pamakati pezvinhu zvandinoda kuita ndoda kunotsvaka Onoda, the abominable snowman, the Japanese soldier ari kuramba achirwa hondo yakapera. Saka anoenda neunyanzvi hwaakanga anahwo uye zvekare neinformation yaakanga apiwa. Anosvika pakanga pachigara Onoda mukati mejango. Anoona kuti pano ndo panogara munhu. Izvo paari kuita zvose izvi Onoda ari kumuona hake. Onoda anosvika omubata. Suzuki unoti aiwa ndinouya norugare, handina kuuya kuzorwa. Anomuratidza mapepa ake kuti nditoriwo muJapanese pamwe chete nemwi. Hondo yakapera baba, handei kumusha. Asi Onoda anoramba. Anoti aiwa inini ndichiri pamaorders acommanding officer wangu, ndichiri pamaorders aMajor Taniguchi. Vakanditi vanondidzokera kana hondo ichinge yapera. Suzuki unoedza kumuvonesa kuti vakuru, makore afamba, hondo yakapera uye Japan yakatoruza hondo yacho. Asi Onoda unoramba. Unoti aiwa ndichakamira pamakommands, ndichakamira pamaorders aMajor Taniguchi. Suzuki unodzokera. Wobva anoona vakuru veJapanese army wotsanangura nyaya yake. Anovaratidza mafotos akanga atorana pamwe chete naOnoda. Vanoti zvino zvoumwi warambireiko kuvuya? Vakati aiwa Onoda unoti ndakamirira Taniguchi. Kana Taniguchi vasina kuuya komanda kuti vandiudze kuti hondo yakapera, hapana kwandinoinda. Ndinoramba ndiri muno ndichirwira nyika yangu. Saka vakuru vanotoona kuti nyaya iri pano ndeyekuti titotsvaka kuti Major varipi. Wanike Major vakanga vatoritaya zvavo. Major Taniguchi vakanga vakushanda zvavo vari mubookstore. Pavanoona masoja achisvika nechikopokopo vanoshamisika kuti kwaita imwe hondo here yotsvaka vakaritaya. Asi vanoudzwa kuti Major se pane murwi wamakasiya mukati medondo. Nazvino wakamirira kuti muvuye kuzomutora sevimbiso yamakaita. Major nekuziva zvavakanga vaita
29 30 years ago havana kana kuita naro. Vanopinda muchikopokopo vobva vaenda kuLubango Islands vachitungamirirwa naSuzuki. Vanosvika pakanga pano Onoda. Onoda paanoona Major Taniguchi unosaluta wobva aisa zvombo zvake zvekurwisa pasi. Taniguchi unomubata ruoko obva ati, dear soldier, the war ended 30 years ago. I am sorry to tell you that Japan lost the war. Muenzaniso wakadini wekutsungirira. Ndipo poga Onoda paanobuda mukati medondo March 10, 1975 at the age of 52. Ndo paanobuda murume mukati medondo. Obva ati nekuti Meja vadzoka, Meja vanditsanangurira kuti hondo yakapera, ndo poga pandinogona kumira kuchirwa. Muenzaniso wakadini wemunhu anomira pamaorders. Muenzaniso wakadiniko wemunhu anomira pamakommands aanenge apiwa nevanenge vachimutraina nekumutuma. Asi mubvunzo wangu oti, kana vanhu vachigona kuchengeta maorder ane chekuita nenyika ino, iyi yakanga ingoreni earthly command, uya akanga angori eni earthly commander ari kuuya neorder achitaura kuti imimika, you are not supposed to surrender. Whatever happens, we will come back for you. Munhu obva amira makore mangani 29 30 years, munhu achirwa hondo yakapera asi achiti ndimire pamakommands. What more isusu tinosirwa command naJesu pachake, the army commander wehondo yaIsraeri. Unoti pana Matthew chapter 28, ndakapiwa simba kudenga napanyika, endai naizvozvo, tarirai ndinemwi kusvika kumagumo enyika. Asi isu tatozorora vamwe vedu. Ndokusaka musoro wenyaya watika, takurumidzireiko kuzorora hama dzangu, takurumidzireiko kutura befu, nekuti basa richipo. Kana Onoda akazviona zvakafanira kuti achingorwira kungochete dai Japani yava iyo the world champion, asi unoshingirira kwemakore iwawo wose achidla zvaaingowana mudondo, shungu dzake dzaingova dzekuti ndinofanira kuchengeta mashoko andakaudzwa nakomanda. What more isusu? Mashoko atisina kupiwa nomunhu, mashoko asina kuuya nakomanda wenyika ino, asi shoko ratinopiwa naJesu pachake. Kwete Jesu akarembera pamuchinjikwa, kwete Jesu akabatwa naMaria mai vake, asi Jesu waroverwa pamuchinjikwa nekuda kwezvivi zvedu. Aroverwa kudaro, asi anomuka, amuka obva ati chisarai muchibata basa iri. Tarirai ndinemwi kusvika kumugumo enyika. Ko isu tazorora, nyika yaguma here hama dzangu? Ko isu taneta, nyika yaguma here? Choita kuti tidzokere kumasure chii? Choita kuti tifunge kuti patakashanda pakakwana chii? Vamwe vedu tichiri mayouth takaimba zvikanetsa, vamwe tikafamba nevhangeri, asi izvozvi tazorora. Takurumidzireiko kutora befu hama dzangu? Takurumidzireiko kuda kuzorora? Minda yaibva kai asi vacheki ndo vashoma. Maitireiko, mabvumireiko kuti vacheki vashomeke, imwi muripo? Takurumidzireiko kuzorora? Basa richipo iri, uye simba richipo. Takavimbiswa simba, kwete simba ravanhu, asi simba rinobva kuna Jesu pachake. Regai nditaure ndichiti vana vaMwari, Jesu unotika, tarirai ndinoenda kunokugadzirai pekugara. Pana Johani chapter 14 pavesi ya 1. Moyo yenyu ngairege kumanikidzwa, ndinoenda kunokugadzirai pekugara. Kana nchinge ndagadzira, ndinodzoka ndokutorai. Saka isu hatifaniri kuti tibve pamakomanze kwenda nevhangeri. Tinofanira kuramba tichikusha vhangeri. Tinofanira kuramba tichidzidza nevamwe nezveshoko, takamirira kuuya kwake. Kana asati avuya, tinoramba tiri pamaorders commanding officer, Jesu pachake. Saka kana Jesu asati avuya, taifanira kuti tirambe tiripo, tirambe tichienda nevhangeri kunyika dziri pedo, kune vakatitenderedza, kune vehukama,
tichishandisa nzira dzakawanda dzekuvhangera. Vamwe vachapa zvokudya, vamwe vachazarura misha yavo igokwanisa kuti vhangeri riende, vamwe vachapinda mukati mehomwe dzavo vagotora mari dzavo nezviwanikwa kuti vhangeri iri rive rinoenda, nekuti takamira kuvuya kwaJesu. Vana vaMwari, dai Mwari vanga vanotibatsira. Ishungu dzenyuvo here kuti sezvakaitwa naOnoda, kuti mugone kuramba makamira pamacommanding orders ekuramba tichienda nevhangeri, kuramba tichiparidzira vamwe, kuramba tichidzidza nevamwe nezveshoko raMwari. Kudzamara Jesu achiuya, kana iye komanda azodzoka, ndiye achauya obva asvika obva ati zvakwana. Asi pari zvino tichipo pamacommanding orders ekuti tiri kuenda neivhangeri, tiri kuenda neshoko raMwari. Ishungu dzenyu here kunzwa Jesu unodaidza, muimbi unodaro, inzwa Jesu odaidza ndiye anosevenza. Mumwe obva ati tichaita basa ratinokwanisa, nguva shoma toenda kumusha. Munodawo here kuita basa ramunokwaniswa namuponesika, nekuti iye ndiye muvambi nemukwanisi wokutenda kwedu? Munodawo here kuita basa muchigoneswa naJesu, kwete nesimba renyu rokuberekwa naro? Hazvigoni, zvinoda Jesu. Varipo here vanoti Jesu tibatsirei mukati meupenyu hwedu, tiendese uvhangeri pamwe chete nevamwe? Kana iri iyoyo shuviro yenyu yekuti munoda kuramba muri pamacommanding orders athe commanding officer ameja Jesu pachake, muripo here vana vaMwari? Munoti toda kuramba tichiendesa vhangeri nenzira dzakasiyana-siyana nemitoo yakasiyana-siyana? Kana iri shuviro yenyu, simudzai ruoko tigova nenguva yekunamata. Ngatinamatei. Kuna Baba vedu vanodikanwa vari kudenga, tinokutendai muponesi nemukana wamatipa wekudzidza nekuona mienzaniso yevamwe vakashingirira asi mune zvirinonyika. Isusuvo tibetsereivo kuti tigone kuramba tiri pakudamwa kwedu kwekuti vhangeri iri rive rinoenda kunzvimbo dziri pedo nesu nenzvimbo dziri kure. Tivhurirewo mikana yekuti tigone kudzidza nevamwe nezvevhangeri renyu zvamakaisa matiri, imwe ndimunozviziva. Chitibetserai Jesu kuti zviendeke, nekuti imi munotigonesa. NaJesu muponesi wedu tanamata. Amen. Inzwa Jesu odaidza, ndiani osewenza, minda yese yatoiva, ndiani achakowa, tenzi anodaidzira, achazokupatuso, ndiani achapindura, ndiri pano nditume, kana usingabiri nyanza, kana kushumaira, shumaira vahedeni vakakutenderedza, kana usiringirosi, kana usi Pauro, taura rudo rwa Jesu, uti akatifira, kana usiri murindi, parusvingo rweZioni, uchinongedza kudenga kunova paupenyu, nemina matone zvipo woita kuda kwake, ungafanane naAron kubatsira muprofiti, apo mweya iri kufa, tenzi achidaidza,
usazotine unyope hadi kwanisibasa itabasara nokupa farira basarake kasika kumupindura diri pano nditume pomwe ya irikufa tenzi anolanita usazotiwe neunyope andikwanisibasa itabasara nokupa farira basarake kasika kumupindura diri pano nditume itabasara nokupa farira basarake kasika kumupindura diri pano nditume kasika kumupindura